Manera kana kamuri ye Zimbabwe ino studio 7 tichitepenyura tiri mu Washington DC. Lingali chona njani Zimbabwe omuhle. Le yi studio 7 ekwethulela indaba ezimqotho ngeZimbabwe. Sisakaza sise Washington DC. Manheru akanaka vateereri. Tinosangana zvekare manheru anhasi uri musi wechitatu chivabvu 22/2024. Makateerera kustudio 7 nepenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Evans Zininga, ndiri muWashington DC ndichiti yezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Mutungamiri werimwe sangano revarairidzi reAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe, vaObed Masaraure, vabatwa nemhosva yekuda kupeshedzera mhirizhonga. Mukuru weSADC oshanyira Zimbabwe kuzoona gadziriro yemusangano mukuru wesangano iri uri kuitwa muZimbabwe muna Nyamavhuvhu. Vaneville mutsangwa vodzoserwa kujeri zvakare kusvika nemusi wemuvhuro. Iyi ndiyo mimwe yemichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Mutungamiri werimwe sangano revarairidzi reAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe kana kuti ATUS vaObed Masaraure vabatwa nemhosva yekuti vakakanganisa kutongwa kwenyaya kana kuti kuda kupeshedzera mhirizhonga apo vakanyora padande mutande ravo reX vachiti munyori mukuru wesangano ravo vaRobson Chere vaburitswe muusungwa. Vachere vainge vasungwa vachipomerwa mhosva yekuva nechekuita nerufu rwemumwe murairidzi uye aive nhengo yesangano iri vaRoy Isa. Mushakabvu Isa vakafa muna 2016 uye dare rakati vakadonha vega kubva pakamuri yechinomwe yeimwe hotera. Asi mapurisa akati ainge aine umbowo hwekuti vainge vapondwa. Mapurisa akasunga vachere navamasaraure panyaya iyi. Vaviri ava vari kuramba nyaya iyi vachiti vari kungoshungurudzwa. Asi mutongi wedare raMajor Street Amai Feresi Chakanyuka vati vamasaraure vane mhosva yekuda kukanganisa matongerwo enyaya iyi nemashoko avakanyora paX muna 2022. Kusungwa kwavamasaraure kuri kuuya panguva iyo vakawanda vanopikisa vari kupomera hurumende mhosva yekushandisa matare semubato mukumuyikidza vanopikisa. United Nations nehurumende yeAmerica nedzimwe dzakabudirira vari kushoorawo nyaya yekungosungwa kwevanopikisa iyi. Asi gurukota rezvemitemo vaZiyambi Ziyambi vanoti mutemo hautarisi kuti wabuda mumba mani. Mukuzeya nyaya iyi tabata mutevedzeri wemukuru wesangano reATUS muzvare Christine Kayumba. Tiri kushamisika nemashoko atanzwa kuti mutungamiriri wedu weAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe vaObed Masaraure vawanikwa vaine mhosva. Munotambirana sei nekubatwa kwavaitwa nemhosva nemafambiro ari kuita nyaya iyoyi? Chitiko ichi chiri kuuya panguva varairidzi veZimbabwe vari kutsutsumwa nemihoro iri pasi zvakanyanyisa iri kutambirwa nevarairidzi muZimbabwe. Titarisiwo kuti iwo mutemo wavasungwa nawo wavabatisa nemhosva uyu unofamba sei, imi sevarairidzi munomira papi muchiutarisa? Ndoona sekunge kuda kunyararidza varairidzi kuti vasataura zvinyunyuto zvavo kuhurumende nokuti vanozoguma vavharirwa vasungwa. Isu sevarairidzi taratidza kushushikana chaizvo nezviri kuitwa nehurumende yedu kuda kuti vanhu vasataure varambe vakambunyikidzwa nemihoro isingatengi isingakwanisi kana kuendesa vana veduwo kuzvikoro. Sevarairidzi hatina kufarira zvinhu zvaitika izvi. Zviri kuratidza kuti mitemo yedu yemuZimbabwe haina kunyatsoita zvakanaka, ine utsvanyiriri mukati. Mochikurudzira zvipi
kuenda mberi mune matano ere amuchatora vose varairidzi. Tiri kukurudzira varairidzi vose kuti mangwana nenguva dza 9 o'clock tiende ku Harare Magistrate Court tinonzwa mutongo uri kuda kupiwa vaobeti masaraone. Avo vange vari mutevedzeri wemukuru wesangano reArtus Muzvare Christine Kayumba vange vari parunare muHarare. Zvichakadaro dare repamusoro reHigh Court raendesa mberi kutonga nyaya yechikumbiro chavaNeville Mutsangwa, mwana wegurukota rezvemadzimai amai Monica Mutsangwa, chekuti atongwe achibva kumba. Mutongi ati achanzwa nyaya iyi musi wa27 Chivabvu sezvo achiri akamirira mamwe mapepa kubva kudare raMagistrate. Neville nevamwe vake vatatu vari kupomerwa mhosva yekutengesa mari pamukoto. Asi vamwe vatatu kubva pane makumi mashanu vakatanga kusungwa musi wa18 kubvumbi vapiwa mukana wekubvisa mari yechibatiso. Vabhadhariswa madhora 100 nemakumi mashanu ekuAmerica. Munyori mukuru wesangano reSadic vaElias Magosi nasi vasangana nemutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa kumuzinda weState House muHarare murwendo rwavo rwekuzoona kuti gadziriro dzemusangano weSadic Summit uchaitwa muna Nyamavhuvhu dziri kufamba sei. VaMagosi vati vafara nemafambiro ari kuita zvino. Vachinyora padande mutande ravo reX vaMnangagwa vanenge vatora chigaro chekuvasa chigaro weSadic vati vazeya nyaya yezvinangwa zveSadic uye nezvemusangano wechimbi-chimbi wezveupfumi nekugadzikana kwedunhu. Mukuzeya nezvenyaya iyi tabata nyanzvi yezvematongerwo enyika vaimbove mukuru wesangano reZimcode vaJoy Mabenge kuti tinzwewo maonero avo. Izvozvo zvinotarisirwa kuti kana musangano uchinzi uri kuitirwa mune imwe nyika, musangano mukuru weSadic unoitwa muna Nyamavhuvhu mega mega, vanenge vachinzi vachazonge vachihosta musangano iyoyo, zvinotarisirwa kunzi pange pachiongororwa kunzi vakagadzirira here. Saka dziri kuonekwawo here neveruzhinji gadziriro idzi? Semaonero atiri kungozviita muZimbabwe muno, kugadzirira kukuru kungangodai kuri kutaurwa nezvako, inyaya yekuti migwagwa yako gadzirwa nekuti nyika yanga yanyanya kuti migwagwa inge ine atingati makomba makomba akanyanya chaizvo. Zvino munoziva nemamhanyiro anoita motokari dzevatungamiri venyika, imwe ingaita seingatobuda mumugwagwa nenyaya yemapoto atata kuona mukati menyika vachibva imo iko kunhandare uko vachienda kwavanenge vachizonge vachisangana vari. Tanzwawo kuti vaturawo gwaro ravo re-executive secretary's report for year 2022-2023. Zvinogosha kuti murume mukuru anga achiti zviri kurema hazvisi kukakatika, vanotongotaura saizvozvo kunyangwe isu chiziva kuti mune zvebudiriro nezveupfumi kugarisika chaiko mukati menyika dzakasiyana siyana dzinosanganisira vana Mozambique vatinoziva ava dzimwe dzenguvawo nekunana Lesotho kune kumwe, tinotoziva isusu kuti even nyangwe nemunana Zimbabwe mutinozovatoti panga pane kusanyatsofamba kwezvinhu kwakanaka mumakore apfuura ya 2022 na 2023. Veruzhinji vari kusara vamire papi nevandudzo dziri kuitwa dzamunotaura idzi? Chinhu chinorwadza chose nekuti musangano iwoyo unoitwa mukati mesvondo rimwe chete. Vazhinji vanenge vane makore nemakore anoraudzira vachigara munzvimbo idzodzo vanowanika vachibviswa zvine chisimba, vanowanika vachitandaniswa. Ava vouya vosangana penyu manje tozoshaya kuti hunofambira mberi sei kune avo vanenge vanzi takura nai namapfupa amadziteteguru enyu, takura nai namapfupa avo vamunoda chose muwane kwamungavaisa. Zvinhu zvinorwadza nekuti kazhinji kacho hurumende haizovatendekeri kuti isai apa, kunyangwe zvazvo ikavatendekera hazvisi zvinhu zviri nyore zvekuti vanhu vanozonzwa sei. Handifungi kuti zvinonyanya kuvabata pamunhu. Nyanzvi yezvematongerwo enyika vaimbove mukuru wesangano reZimcode vaJoy Mabenge vange vari parunare kuHarare neStudio 7. Vamwe vanhu vakaremara vanoti zvakakosha kuti vapinzwewo muzvirongwa zvine chekuita nekushanduka kwemamiriro ekunze kana kuti National Climate Policy kuti vakwanisewo kuzvidzivirira kubva kumatambudziko anokonzerwa nekushanduka kwemamiriro ekunze. Godwin Mangundla anoti panyaya inotevera.
Zimbabwe senyika dzakawanda pasiri no yakatarisana nedambudziko rekushanduka kwemamiriro ekunze. Pari zvino vanhu vanodarika mamiriyoni manomwe nezviuru mazana manomwe kana kuti 7.7 million vakatarisana nenzara inotyisa. Mutungamiri wenyika vaEmerson Munangagwa vakakumbira mari inosvika mabhiriyoni maviri ekuedza kugadzirisa matambudziko akonzerwa nekushanduka kwemamiriro ekunze aya. Asi sachigaro wesangano runorwira kodzero dzevakaremara reCenter for Disability and Development vamasimba kuchera vanoti zvinosuwisa kuti vakaremara vanosiyiwa muzvirongwa zvakadai. Chakakosha ndechekuti kubva pasi pasi panoitwa madecision panogadzirwa mutemo tichibva kudistrict tichikwidza kuenda kumusoro, vanhu vakaremara vanenge vachifanange varipo vachikwanisa kumiririra nyaya dzavo vachizvimiririra kuburikidza neyatinoti isusu self representation. Ndoti nechekutanga chakakosha chikuru chinofanira kuitwa nehurumende. Vanotiwo zvakakosha kuti hurumende igare ine zvikwanisiro zvekupa vakaremara panguva dzekushanduka kwemamiriro ekunze kuti vasatambure zvakanyanya panguva idzi. Saka zvakakosha kuti patinogadzira mutemo tinofanira kunzwisisa kuti chero vanhu kwavachatizira, chero zvichashandiswa nevanhu kutiza, zvinofanira kunge zvakakodzerawo kuti vanhu vakaremara vange vachikwanisa kuzvishandisa, nekuti ndivo vanotanga kutizwa nevamwe kana hondo kana kuti dambudziko rauya. Mutevedzeri wemukuru wesangano revandu Heritage Society Muzvare Kunda Ingwena vanoti vanoona sekuti nyika dzemuAfrica dzinokwanisa chete kubatsira vakaremara kana dzikakwanisa kupatsanura hurema. Tiri kuti vanhu vane hurema tiri kuvaisa mupanda mumwe chete, yeti hurema hwavo hwakasiyana-siyana. Mumwe haasi kugona kunzwa, mumwe haasi kugona kufamba, mumwe haasi kugona kutaura. So therefore the effect of climate change on these people is totally different. Muzvare Gweni Mushonga, avo vakaumba sangano realive albinism initiative, vanoti panodawo dzidziso yekuti vakaremara vangabatsirike sei panguva yematambudziko anokonzerwa nekushanduka kwemamiriro ekunze. Zvakafanira pakaitika macyclone nguva yapfuura iyayi, ana cyclone idai vanhu vangu vane madisability information imwe haina kutombosvika kwavari kuti kuchauya macyclone, vagara vari at disadvantage. Asi vakange vawirwa nemadisaster akadaro vasikuziva vasiri prepared, zvinotoita kuti upenyu hwavo kana situation yavo ive worse than zvayanga iri before. Mumiriri wevakaremara kuAfrican Union Manyasha nawo vanoti kunyange hazvo Zimbabwe ine mitemo yakaita seNational Disability Policy neNational Climate Policy, pane zvakawanda zvinoda kuitwa kuti itevedzwe. Vanhu vemadisabilities vanofanira kugarawo patafura, kuri tafura yekudya cheteka, asi yekudya nekuziya nekupana mazano ekuti mapolicies atiri kugadzira tomaita sei kuti ave disability friendly. Mushandi mukuru anoona nezvakaremara muhofisi yemutungamiri wenyika vamakinoni Chirinze Pivanoti, hurumende yavaEmerson Munangagwa haina wairi kusiya kumashure, uye pari zvino iri kubvisa zviminga mupinyi zvese zvinoshayisa vakaremara mikana yokuti kodzero dzavo dziremekedzwe. Hurumende yeZimbabwe iri mushishi rekuvandudza mutemo wePersons with Disabilities Act nechinangwa chekuti uenderane nezvinodiwa nevakaremara pamwe nekufambirane nehwaro hwakaita seNational Disability neNational Climate Policy. Ndakamirira Studio 7 Marare, ndini Godwin Mangudla. Zvizvarwa zveZimbabwe zviri muAmerica zviri kutarisirwa kupinda mugungano rekuratidzira zvakasiyana-siyana munyaya dzemabhizimisi nemitambo kana kuti Zim Expo. Gungano iri riri kutanga nemusi wechishanu kusvika nemusi wemuvhuro. Mumwe wevari kuronga gungano iri vaAnesu Manjengwa vesangano resadza.com vanoti vachange vachishanda nemuzinda weZimbabwe uri muWashington kuitira kuti vanoda kutora magwaro ekufambisa nezvimwe vakwanise kuita izvi. Ngatinzwei hurukuro yavaita naMarvelous Mhlanganya uye weStudio 7 nezvenyaya iyi. Tiri kutanga muchishanu chino paDouble Tree Hotel tine business dinner, Mr. Fred Manheru.
postal renewals Friday, Muscat, Nemanero. Then Saturday, Tine Business Expo. Gungano irire Zim Expo rakana kirachi kuvanave Zimbabwe. Rakana kira pakuti inandaro. Yema Zimbabweans arukuno kudiaspora wakawanda na wakasiana siana. Vamwe vacho vanenge vachibva kune nzvimbo dzakasiyana siyana kumachikoro kwavo nekumabasa avo vapedza vese vari pabasa vomboonawo weekend yekutandara nemazimbabweni vachidya chikafu chekumusha mazondo nyama mimhanzi nekubatana navo panyaya dzemabhizinesi. Avo vange vari mumwe wevari kuronga gungano reZim Expo uyezve vari mukuru wekambani yesadza.com vaanesu manjengwa vachitaura naMarvelous Muhlanganya uye vari kuChicago muno muAmerica. Tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Muzinda wemutungamiri wenyika yeAmerica vaJoe Biden uri kuita gadziriro yekuitira mabiko mutungamiri wenyika yeKenya vaWilliam Ruto. Kubva muna 2008 vaRuto ndivo mutungamiri wekutanga kubva muAfrica kushanyira muzinda weWhite House. Nyika mbiri idzi dziri kutarisirwa kunyorerana zvibvumirano zvekudyidzana. Mukuru wezvechitendero muIran Ayatollah Ali Khamenei nasi vatungamira muguta guru renyika iyi reTehran. Urongwa wekuchema vaive mutungamiri wenyika iyi vaIbrahim Raisi avo vakashaya pamwe nevamwe vakuru muhurumende yavo mutsaona yekudonha kwechikopokopo chainge chakavatakura. Vanhu vange vakatakura mabhokisi evafi vange vachishora zvikuru nyika yeAmerica. Muchikamu chedu chatinotarisa zviri kuitwa nevana veZimbabwe vari kunze kwenyika, svondorino tine hurukuro namuzvare Molin Ziwira vanobva kwaZengenene kwaMurewa mudunhu reMashonaland East asi vachigara mudunhu reTexas muno muAmerica uko vanoshanda semukoti. Muzvare Ziwira ndivo mukuru wesangano reOrphans Guardian Angel iro rave nemakore gumi nemana richibatsira nherera mumatunhu akawanda emunyika anosanganisira Murewa, Rusape, Buyera, Zaka neChivi kuburikidza nekubhadhara mari dzechikoro pamwe nekuvadzidzisa mabasa emaoko akaita sekunamasimbi nekusona. Ngatinzwei hurukuro yaitwa namuzvare Ziwira naJonga Kandemiri weStudio 7 kuti tinzwe kuti vari kuzvigona sei. Tinobvisa maschool fees omaschool supplies zvoso nekuti mazuva ano takuita kuti vana vasone. Takambeke tichisona tiri kumabhuku ezvinezvi takumusha kwaMurewa. Mune vana vangani vamuri kubatsira muchirongwa ichi tichiona kuti matunhu amataura matunhu akawanda? For now kwaMurewa tine vana 20. Patakamboita kumabhuku I think tatiri kuma 20 kwa kutaita 20 each class. Saka kusona takabvira 2018 kumabhuku. After COVID chakazoitika manje even pamabhuku hai takatombomira I think for 1 year. Saka kuzotanga kwedu ndo kwaMurewa. Then my school fees takamira futi I think tatine 20 kuRusape. Then nevana vekuma university vataibhadharira apo neapapo. But nekukwira kwangu kuita my school fees taitoti pa term yega yega taigona kuita 50 vana vataibhadharira my school fees. But takazongoti I think zvekusona nezvimwe zvatoda kuzotiwedzerei zvekuvaka nekubika makeke necarpentry kuti kana akazofunga zvekuroorwa ane chinhu chaanokwanisa kuita nemaoko zvinenge zviri nani. Muri kungopishanda nevanasikana chete here kana kuti mune vanakomana pamwe chetewo nevanhu vakura vamuri kubatsira? Kwese kumabhuku nekwaMurewa tine vanakomana. I think kumabhuku kwangu ine vakomana vakati wandei pa 20 maybe 5 vasikana vari 15 uku tinenge tine vakomana vatatu kana kuti 4. Madzimai tine chido chekuti dai mishina yedu yakawanikwa yakawanda. Tiri kufunga kuti panopedza ivava tine imwe gurupu richatanga July. Then maybe gore rinouya totanga nemadzimai nekutiwo pakuita nherera apa pane vamwe of course vana vatisingakwanise kuzobata vachiri vechidiki. Saka tikatrena naambuya vacho nana tete zvinotibatsira. Imi muri munhu anogara muno muAmerica, chii chakaita kuti mutange zvirongwa izvi kumusha kuZimbabwe kwamunenge musiri nguva dzese? Inini kumusha manje ndakakurira kumusha ndiri village girl. Kumusha ndokwangu zvekuti pandinobva kuno ndichibva kachanichienda the next day ndaenda kwaMurewa. Zvekuti ndokwandiri kuti maybe makore mairi matatu ndinenge ndakunge ndipedza nguva ndiriko. Ndakarerwa ikoko, ndakarerwa nasekuru. Ndokune ndingati memory dzakawanda kupinda Texas. Matambudziko apa hamuri kusangana nawo kufambisa chirongwa ichi?
Matambudziko andingati tiri kusangana kubvira patakatanga 2010 madrugs kurorwa vana vasati vapedza chikoro zvirwere ndinofunga kuti challenge yedu ndeyekuti as a community kwedza kuHarare kana kuReserve chinhu chatirungoona kunge chirungoitwa panext door saka ndinoda kuti community takabatana and I'm glad kuti ndozvinhu zviri kuitika kwaMurewa then of course pachirongwa chedu chatinacho takaita mukana wakanaka wekuti takawana mudzidzisi anova arimo muraini medu imomo vanonzi maita kundwa ndo vanotsona nevana vakatrenwawo saka vari kubatsira vana chaicho zvakanaka tine mushina yatiri kuda vamwe vana of course inherera vamwe vari vulnerable of course kumusha kuna mabasa saka tinenge tichivabatsira futi nemachira asi dzimwe nguva zvinondiremera nekuti handina dona kubvira chitanga 2010 ndinenge ndichingorova anonzi madhabhu iwayo kungoswera uri kubasa asi ezvinezvi manje ndasvika pekuti ndaneta saka ndinenge ndichidawo rubatsiro vanoda kukubatsirai vanokubatai papi munogona kutsira meseji paoffens guardian angels okay pawhatsapp ndinobatika pa +12147154234 avo vange vari muzvare Molini Ziwira vanove mukuru wesangano reOrphans Guardian Angel vari parunare muTexas muno muAmerica naJonga Kandemiri weStudio 7. Muchirongwa chedu chatinotarisa zviri kuitika muAmerica nasi tiri kutarisa nyaya yekukosha kwemadzimai musarudzo dzemuAmerica. Madzimai anovota muAmerica anodarika zvikamu makumi mashanu kubva muzana pane vavhoti vose. Mutori wedu wenhau Scott Stearns vanoti panyaya inotevera achitarisa zviri kuitwa nevari kukwikwidzana musarudzo iyi. Mutungamiri wenyika vaJoe Biden nevaimbova mutungamiri wenyika vaDonald Trump. Nyaya iyi muri kuiverengerwa natanonoka Wande. Vari kutsvaga rutsigiro kumadzimai musarudzo yemutungamiri wenyika vari kunyanya kutarisa nyaya yekuti madzimai obvumidzwa here kana kuti kwete kupihwa kodzero yekubvisa pamuviri. Asi madzimai omuAmerica anodawo zvimwe zvisingori zvine chekuita nemumiri yavo. Izvi zviri kupawo kuti vari kutsvaga rutsigiro vatarisewo nyaya dzine chekuita nezveupfumi, utano uye kuparwa kwemhosva. Mumwe mudzimai wemudunhu reMinnesota amai Rebecca Jensen vanoti vaBiden vanofanira kurumbidzwa nekusimudzira nyika kwavakaita. I think things about the environment are very important. I think the economy is important and healthcare. I'm a nurse. And so I still see COVID. Ndinofunga kuti kushanduka kwemamiriro ekunze inyaya yakakosha. Ndinofunga nyaya dzezveupfumi neutano dzakakosha. Ini ndiri mukoti ndichiri kuona vanhu vari kurwara neCOVID. Vamwe vanoti chirwere ichi hakuchina asi chichiriko. Tichiri pakati pacho. Saka kungova nemutungamiri muWhite House anotenda mune zvechizvino zvino kana kuti science zvakakosha. KuNevada amai Julie Benby vanoti vanotsigira kuti vaTrump vatungamire kwemamwe makore mana nekuti pavakambotungamira zvinhu zvaifamba zvakanaka. He was good for the economy. There was no war. There was harmony. There was peace. We were all working. The gas prices were normal. Vaikwanisa kubata nyaya dzezveupfumi. Kwainge kusina hondo. Kwaive nerunyararo. Tose taive nemabasa. Uye tichamuvhotera kuti atungamire zvakare. VaBiden vari kukwezva vavhoti vechidzimai nezvirongwa zvine chekuita neutano hwavo. Think of all the breakthroughs we made in medicine across the board, but women have not been the focus. Research has been taken much too long to get to you all. Tarisa ibudiriro yatakaita munyaya dzezvekurapa vanhu, asi zvine chekuita nemadzimai zvichiri zvakasarira. Mukuzvishambadza kuvavhoti vaBiden vakaburitsa vhidhiyo yekushora vaTrump. When you say to a family that if you come we're going to break you up, they don't come. Kana ukati kumhuri, mukauya tinokupatsanurai, havauyi.
Vanotsigira Biden vaiva shambadza musi wezuva rekupembedza mabasa anoitwa navana amai kana kuti Mother's Day vachishora vaTrump nenyaya yekuda kupatsunura mhuri dzinenge dzichida kutsvaga upoteri muAmerica. Vechikwata chavaBiden muvhidhiyo iyi vanotiwo kuna vaTrump, remekedza madzimai ari muupenyu hwako, mira izvozvo Trump. VaTrump vakaudza madzimai anotenda mutsika dzechikristu zvakare kuti vachaunza runyararo kunyika dzekumawirira. Before I even arrive at the Oval Office, shortly after I win the presidency, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled. Ndisati ndatombosvika kuhofisi yemutungamiri wenyika yeWhite House Oval Office, ndichangosarudzwa kutungamira nyika. Ndinenge ndatogadzirisa hondo pakati peRussia neUkraine yauraisa vanhu vakawanda. VaTrump vari kuedzawo kutsvaga rutsigiro kubva kumadzimai vachiti ndivo vanokwanisa kupedza umbavha uye kumisa vapoteri kupinda muAmerica. I think I do great with the suburban housewives because they want to remain safe. But they loot the jewelry, they take their purses, electronics, watches. Ndinofunga ndinotsigirwa nemadzimai akawanda anogara maguta nekuti anoda kugara akachengetedzeka. Asi iko zvino vanobirwa zvishongo zvavo, zvikwama zvavo, mawatch avo, mari nezvimwe. Sangano reCenter for American Women and Politics rinoti kubva muna 1980 madzimai akawanda ndiwo akawanda avhota musarudzo kudarika varume. Muna 2020, ongororo yakaitwa nesangano rePew Research yakaratidza kuti vaBiden vakakunda vaTrump nemavhoti zvikamu gumi nechimwe kubva muzana kana kuti 11%. Nyaya iyi yatumirwa naScott Stearns weVoice of America, mukaiverengerwa neni Tanonoka Wande weVoice of America Studio 7. Muchirongwa chedu chatinotarisa zviri kuitika kunyaya dzediaspora, tinokupai live talk manheru na 8 PM tichitarisa sarudzo dziri kuitwa muSouth Africa musi wa29 mwedzi uno chinove chitatu chinouya, uye kuti dzinorevei kuvana veZimbabwe vanodarika miriyoni vari kugara nekushanda munyika iyi. Mamwe mapato kusanganisira riri kutonga reANC ari kupomerwa mhosva yekutsvaga rutsigiro achishandisa nyaya yevabva kure sechombo. Sezvo nguva yedu yapera, regai titarise misoro yenhau dzedu dzanhasi. Mutungamiri werimwe sangano revarairidzi reAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe vaObert Masaraure vabatwa nemhosva yekuda kupesvedzera mhirizhonga. Mukuru weSADC oshanyira Zimbabwe kuzoona gadziriro yemusangano. Mukuru wesangano iri uri kuitirwa muZimbabwe muna Nyamavhuvhu. Tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Ivai nesu zvakare mangwana anokuonekai nemufaro. Ndini Evans Zininga, ndiri muWashington DC, ndokusiyai muina Chris Gande achikupai nhau dzeIsindebele.